Moroi shamwari dzangu, welcome kunguva yerubatsiro TV, nzvimbo yako yekunyaradzwa, rubatsiro uye hope. Nhasi tichataura nezvekukunda kutyisidzirwa uye nzira dzinokubatsira kugara wakasimba uye kuvimba mupfungwa. Gara zvakanaka, bata mwoyo uye tichatanga rwendo rwedu. Shamwari dzangu, dzimwe nguva kutyisidzirwa kunotidzivisa kuita zvinhu zvinokosha uye kunoderedza confidence yedu. Unonzwa kusagadzikana uye kusava nechokwadi. Nhasi tichadzidza nzira 5 dzinokubatsira kukunda kutyisidzirwa uye kugara wakasimba mupfungwa. Nzira yekutanga ndeyekuziva kuti kutyisidzirwa chinhu chepfungwa chete uye hakusi chokwadi. Izvi zvinoderedza panic uye kunyaradzwa mupfungwa. Nzira yechipiri ndeyekuita small steps, kuita zvinhu zvinotyisa. Izvi zvinowedzera confidence uye kunyaradza pfungwa. Nzira yechitatu ndeyekutaura nevanhu vakavimbika pamusoro pekutya kwako. Zvinoburitsa pfungwa dzako uye kunyaradza mwoyo. Nzira yechina nderekuita visualization yekubudirira pane zvinokushungurudza. Izvi zvinowedzera hope uye kunyaradza pfungwa. Nzira yechishanu ndeyekushandisa positive affirmation uye kutenda kugona kwako. Izvi zvinowedzera belief uye kunyaradza mwoyo. Shamwari dzangu, idzi ndidzo nzira 5 dzinokubatsira kukunda kutyisidzirwa uye kugara wakasimba mupfungwa. Gara wakasimba, bata mwoyo, uye unzwe rugare mukugadzirisa kutyisidzirwa kwako. Nguva yako yerubatsiro yasvika. Ndokutendai nekuteerera Nguva yerubatsiro TV. Subscribe kuti uwane guidance, motivation uye real life solutions. Nguva dzese, gara wakasimba uye rangarira kukunda kutyisidzirwa kunowedzera confidence uye rugare mupfungwa.